listening to only the best internet radio station, Kofi FM. Shalom and welcome to City of Faith Apostolic International Ministries with Apostle Miracle Prince, the president and producer of the Voice Daily Devotional Broadcast. Time for the Word. Kofi FM. Haleluya. Shokoredu muzora nasi ndi charitora kubva mu bhuku ya Mapisarema chapter 9 verse 1. Haleluya. Iyo inoti ndichavonga Jehova nomoyo wangu wose, ndichaparidza mabasa enyu ose anoshamisa. Haleluya. Hapana chinhu chinofadza Mwari sekuti iwewe ugare uchingovonga Mwari mukati muupenyu wako kunyange zvino zvichikuremera. Haleluya. Kunyange ukatambudzika sei, uudza moyo wako kuti ndicharamba ndichivonga Jehovha nomoyo wangu wose, ndicharamba ndichiparidza mabasa enyu ose anoshamisa. Haleluya. Mwari vanoshuvira kuti iwewe ugamuchire zvose zvaunoda mukati muupenyu wako kuburikidza nekugara uchivonga Mwari nguva dzose. Kunyange mhuri yako ichigara ichirwara, gara uchingovonga Mwari, ramba uchingovonga Mwari. Kunyange zvino zvisina kumira zvakanaka mukati muupenyu wako, ramba uchingovonga Mwari. Haleluya. Nokuti ndo chinhu chega chinofadza Mwari kuti isusu sevaKristu tigare tichivonga Mwari wedu nguva dzose. Vonga Mwari wako nomoyo wose nguva dzose. Kunyange uremere sei, ramba uchivonga Mwari wako. Kunyange zvinhu zvikugonjere sei, ramba uchivonga Mwari wako. Kunyange uchinamatira izvo zvimwe zvaunoshuvira kuti uve nazvo zvisingaitike, asi ramba uchingovonga Mwari wako. Ramba uchingorumbidza Jehovha. Nerimwe ramazuva Mwari wokudenga vachakuitira zvakanaka. Haleluya. Mukati menyika ino tine zvizhinji zvatinosangana nazvo. Haleluya. Asi kuti kunyange zvakadaro, ramba uchingovonga Mwari wako, ramba uchingorumbidza Jehovha. Haleluya. Kunyange usina chokudya, kunyange usina chokufuka, kunyange usina chipi nechipi chaungashuvira kuti uve nacho mukati muupenyu wako, asi ramba uchingorumbidza Jehovha. Ramba uchingokudza zita ramusiki Ishe vari kumusoro kudenga. Nerimwe ramazuva Jehovha vachakuitira zvakanaka. Haleluya. Ndichavonga Jehovha nomoyo wangu wose, ndichaparidza mabasa enyu ose anoshamisa. Haleluya. Nyika ichasvika pakuona Jesu kuburikidza nemi apo pamunenge muri mukati mematambudziko, muchiramba makamira, muchiramba muchingovonga Mwari wenyu. Haleluya. Izvo zvega izvozvo zvinotaura kuti wakatendeka pamberi paMwari. Haleluya. Urware, ramba uchingovonga Mwari wako. Utambudzike, ramba uchingovonga Mwari wako. Zvinhu zvireme sei, ramba uchingovonga Mwari wako. Utsvage basa urishaye, ramba uchingovonga Mwari wako. Utsvage mukomana wokuti akuroore umushaye, ramba uchingovonga Mwari wako. Utsvage musikana wokuti uroore umushaye, ramba uchingovonga Mwari wako. Jehovha ivo vega ndivo vakatendeka mukati muupenyu wedu. Ramba ukatarisa pamuchinjikwa, Jehovha ndivo vega vakagona kukudzikinura kubva muhondo dzose dzangagona kusangana nadzo mukati muupenyu wako. Udza moyo wako muzuva ranhasi uchiti, ndichavonga Jehovha wangu nemoyo wangu wose, ndichaparidza mabasa ose akanaka uye anoshamisa mukati menyika ino. Nyika ikasvika pakuziva Jesu kuburikidza neni. Haleluya. Ropafadza nezita ra Jesu. Kofi FM. Thank you for listening to today's daily devotional broadcast audio. We encourage you to share this audio with friends and contacts. Also, don't forget to let people know about Apostle Miracle Prince. You can download our daily devotional broadcast audio on YouTube, or you can contact us by this number +27619164897. Shalom. Let's touch lives together. To God be the glory.